Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chiconsumer nemunhu akati kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva nanhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekuda sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, panapa pane nyaya ndiri kufambira ya vamwe sekuru anonzi sekuru bunza mukombe. Pane video randaisa rakataurwa nevanhu zvakasiyana-siyana, vanhu vari kutaura zvakasiyana-siyana, but on the line at the moment ndine munhu ari kutaura kuti inini ndakatobhadhara mari, saka ndoda kuti tikuratidzei, tikuonesei utsotsi hwacho hwavanoita vachibira vanhu mari, vachinyepera vanhu kuti ing'anga dzechokwadi, ivo vari ng'anga dzefake, vari ng'anga dzekunyepa naika. Saka ndisingatambise nguva, ndinoda kuti ndingoti kana une nyaya yaunayo, kana wakavharwawo futi naivava vasekuru bunza mukombe, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Uya nenyaya dzacho tivafumure, zvinhu zviite sei zviende pachena. Panapa kana chitaura umbavha hwemutungamiriri wenyika, what more zvawo umbavha hwako iwewe zvako, uwo munhu nje, titye kutaura zvinhu izvozvo. Tinotaura tisingavhunduke ende tinouya nazvo sezvazviri zvine umbowo. Ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka panapa ndine mukoma wandinawo on the line. Mukoma makadi ndiripo makadiwo kwa DJ Woli. zviri kufamba here baba? Aiwa, tiri ngodaro zvedu shamwari, tingagoti kudii? Aiwa, apo zvekuti ndimi muri kuchema kuti makavharwa mari nasekuru bunza mukombe. Zvakafamba sei mukoma wangu, titsanangurirei. Aiwa, icho chechokwadi Woli. Nyaya yangu matangira inoita Woli ndeyekuti indakabirwa motikari muna January last year 2024. Right. Ndokubva ndaita se ndambozvifambirawo hangu nchimboendawo kumapostori ichi ndichitirega ndita senditsvage kubetserwa wana, but zvairamba kumapostori. Saka semunhu aionawo mavhidhiyo epaslai media aya aiwana ana sekuru bunza mukombe ava hata aivaona zveshuwa vachibuda mavhidhiyo avo akanaka stereki vachibata mbavha vachiita sei, kana vanhu vachitoratidza kuti vanhu vari kuita sei vari kubetserwa. Then muna February ndo pandakadecide kuti rega ndivabate sekuru ava tiita sei nditaurewo navo nyaya yangu, pamwe vangaita sei vangandibetserewo. Zvakanaka namba dzavo ndatora paya, ndafona zvakanaka, video call paya. Swanza ano muzukuru nyaya yako tainzwa dare tipe 200 tikuitire dare rako tione kuti nyaya yako inogadzirika here kana kuti aiita sei haigadziriki, waona. Zvakanaka paya ndatova pazita nemutupo chichichi 200 ndakatoita itori mukuru. Zvakanaka vane kasekuru kavo kamwe iko kanodawo kuti tikadedze tichiti sekuru Pablo chichichi, because ndakazoendako kumba kwacho. Saka anenge achizviti no, ini ndidedze muchiti sekuru Pablo. Zveshuwa Pablo akaenda kanotora mari yechi. Zvakanaka ndabvunza paya manje sekuru effect ndo akazondifonera zvanzi tagara dare rako chichichi, anditi dare rako muzukuru rinoita se rinogadzirika. Pano pasi pakuda 750 kuti tikuitire dare rako, because ndinofanira kuzoenda kuZambia kuguva rechi, because tinofanira kushandisa munhu akaita se akafa asiri ukama. Saka ndichaenda kuguva rekuZambia, palazi panoda futi mukono wehwai uri ibata. Ndo matauriro apa ndaona sokujekesera maitrikira zvakaita Woli. Saka panoda 750. Ndikati 750 ndoiwana kupi shamwari? Ndamhanya pai pekutanga ndakawana 450. Ndobva ndatovabata ndikati anoji sekuru pawanika 450 sekuru. Kwanzi zveshuwa muzukuru wagona, watraya zveshuwa muzukuru, wachitumirago 450 iyoyo tinokubatira basa. Bo pai ndatumira ka 450. In fact ndakatoti vanokolekta kuHarare mutown. Mukomana aenda anokolekta, iye Pablo watiri kutaura akolekta zveshuwa po 450. Akatotaura mari taiwana dare rako toita se
tokugadzirira holi kwakaenda imbwa kwakaenda tsvimbo ndo kwakaenda imbwa here hameno tinotaurwa sei vachade kubata foni manje holi ndakubvunzaka manje because ndabirwa mota ndakubvunzaka mari yaenda because yaitonzi muzukuru 3 days chaizochi mota yako inenge yadzoka waona 3 days dzadarika 1 week 2 weeks 3 weeks foni yangu yakungoiginoyewa shamwari hola haichaite ndikati mapesi akapusa stereki amufunga kuti inini ndiri bambi rega ndiende ikoko waona ndakwira bhazi rangu shamwari kubva kuJoburg sekuru bunza mukombe vari muna Malvern kamuwaterfalls waona pantozikanwa pano paipai tatodaiwo nebhazi zvedu taita tapinda tamuwaterfalls ndaburuka bhazi rangu ndabvunza zvangu imwe kutange ndisikakete pasekuru bunza mukombe ndepasekuru bunza mukombe ndepapi zvikanzi ndepapapa bo ndatopinda gate paipai ndatambirwa vane zimonya ravo zimufesi ravo rimwe rakasimba so waona ndo ratonditambira bo apinda neni andiendesa mune kaofisi kavo pane yavanoshandisa so then vamwe vanhu vanenge vakagara hongu kuzi dining room kwekwe ndaendeswa kuofisi bo ndapinda ndimani ndini blazi yekubirwa mota yokuJoburg ndindakatumira mari chichichi ndauyawo kuti ndinzoti haufachi nyaya yangu abo garapa tichazokudedza garapa tichakudedza waona because ndakasvika hangu it was before lunch patopiwa sadza lunch yasvika pai tatopiwawo kasadza chichichichi tatoita se tatodya ndakamirirawo kupinda saka aitwa ndakazopinda ndofunga dzanzato kuma about 4 to 5 vanenge vada kuenda mai sekuru ndobva ndavaona sekuru bunza ndepe muzukuru wangu right here ndiri right sekuru ndini wekubirwa mota oyo bo vanenge atoudzwa ake waona kudhara kuti mufesi wekubirwa mota oyo auya saka dzine zvichita dziri kutoziva waona dzine zvichitoziva bo muzukuru zvandoda kuitaiwo ndezvekuti handisi kushandira nhasi ndoda kukupinza mugirazi mangwana saka unorara panapa hazvishuwa ndakarara ndo mangwana acho ndaita se ndazopinzwa mugirazi yandaitaura hole kuti unozonwiswa kanonzi kamudzepete kaikayachi wochitanga kuona manje madhirama ako waona zvinenge zvakaitikawo zveshuwa skiri rese zveshuwa hole unenge uchitoroona but unenge wakarohwa nekasini kaikai waona saka hatizoziva kuti inhingiri here because ndaida kuzombovabvudza kuti sekuru madhiri andanichiona pagirazi ilive here kana kuti idelayed metsi yacho waona but handina hangu kuzokwanisa hangu kuita sekuzovabvunza zvangu ndapinda mugirazi paipai holeji ndaona hangu metsi dzangu chichichi ndatodedzera kuti aiwa bo zveshuwa ndazviona zveshuwa mbavha yakandibira plus ndaiziva ndaiona mota yangu kana zvakaitwa pamota yangu zvese ndaita se ndazviona waona because handakaona yakatochinjwa mutero vakachinja mutero vakabvisa fenda because fenda rangu ranga rine scratch saka rakatochinjwawo zviwa fenda rere ndikatoona matainda andaisa manyowa ndakatomaona chinjwa pachisweswa nyoka chichichi ndikati sekuru ndazviona zvese kana even zvakaitwa mari dzangu dzanziri muwallet because wallet yangu ndaifamba nayo saka vakatora mari ndobva vazvipfungaidza matsotsa yahole zvinhu zvandiri kuona muglazi zvandiri kutaura zvanditi unenge uchitozoona live here kana kuti unenge uchifunga aiwa unoziva kuti holika its not harisi glazi rekuti mira raunoziva reri right panenge pari pamadziro so zvekuti inenge itori kala uritoona tv but pari pamadziro urikuona atori pamadziro ende mune makawanda saka iwe unenge uchiona zvako iwe achionawo zvake uye achionawo zvake saka ini ndaionawo zvangu zvemota zveshuwa hole ndaitoiona waona but ndakarohwa nemudzepeto uyoyo waona saka you don't know kuti is it hallucinating or chiona but unenge uchitoona madhiri zvayakatoitwa waona like what I said the other time kuti yakanga isina diesel ndakatoiona ichitonodirwa diesel waona kuti uona kuti mota yangu yange isina diesel saka mapesi azoenda pasese station zveshuwa akatonidira chidiezel paglazi apa hole unenge uchitoona yese waona bo ndaona paipai saka mune makakiwa kudhakiswa waona hole saka after that wapedza glazi haukwanisi kuona futi sekuru same day iroro waona unenge wakutorara futi kuti uzowaona mangwana wabo hakana even kufamba mune makutorambidzwa hole
mine makunonzi garai unongosaka bhozi famba hanzi vatodi bhozi ukada kucrossa kana kuenda unotsvaga mogo kana chianzi unorwa nemota bhozi unenge wakakiwa saka vanotombokuvharirai vanotokuvharirai vokuvharirai kusvika vazoti kana mafoni aya vanotora waona kutombokuchengetera foni bhozi unogona kungoiona kuita kunge iri kurira kurira waona like inini ipapo holy situation yakatoitika ndatoona kunge papinda nhamba dzekusouth africa waona zvichikudza kuti mota taiwana ndakutofunga kuti shando mandatoitorerwa foni iyoyo waona nemafesi iyayo shamwari ndikati amwana pane munhu ari kuzama kuda kufona kanijiji ndipezvanzi todzokupa warit jijijiji abo hol ndaita se ndarara pai then mangwana acho zveshuwawo tiri mukiu vanhu vanga vari muglass the previous day takuonekwa sekuru ndapinda pai zveshuwa sekuru vabvunza wakaona muzukuru ndikati sekuru zveshuwa ndakaona zvakaipa mota yangu zvese ndakazoona sekuru handirambe kana even mbavha yangu yakandibira ndaiona muglass maona zvanzi bo muzukuru ndaita se ndakubatira mbavha yako saka ndakutoigadzira asi ndinoda another vakanga vandichaja mariku ndakaenda kunzi imwe 300 whole ndikati sekuru maakundiponda because apa pakaoredi ndatobvisa ya 650 ka 200 plus 450 ya 650 ndikati une makundiponda zvikanzi no muzukuru because apa ndauda kufana kuti ndiende kumozambique because I think dzinoenda kumozambique dzine madays adzotora off I don't know is it Monday waona saka ndo painenge ichinzi vari kuenda kumozambique here kana kuti dzimwe mwana vanonzi vari kuenda kuzambia waona zvikanzi saka utoona kuti muzukuru watsvaga mari mbichana waona zvikanzi asi oright wati hauna mari asi handikudzikisire chitsvagawo 100 holi zveshuwa ndakapota pamwe ndiri kubetserwa zveshuwa ndikamhanya ndikaenda kudheni ndikanotsvaga 100 ndikadzoka ndikaita se ndikavapa ndopandakazosvika 750 ndokubva ndavapa waona zvikanzi ndakabvunza ndikati saka sekuru ndodzoka here ndodzoka rini kuti ndinzwe follow up zvikanzi unouya kana anytime yaunoda uya uchingoita se uchibvunza wodishama ndakambonotyora ndofunga ndakatyora izi 2 weeks ndobva ndaenda kunobvunza futi kuti how far zvikanzi mbavha yako ndakaisota izvezvi iri kuita se iri kutochaya manyoka ega ega izvezvi mbavha yako iri kuita se iri kuchaya uri kunzwa woni endako vandaita se bozi ndanda kutoti ndikati ini sekuru handichatombodzokere kana kusouth africa kwacho inda kutongomirira kuti mbavha kana sinzi dzichida kuzouya kuti dzizogadzirwa nemi inda kutoita se ndakutongodzimirira kunoko because madhamu ari kunhingirika vari kusouth africa kana vaida kugona nongoudzwa namadhamu maya shasha iri kuzimbabwe kana muchida munonhingirika shamwari holi shama ndaenda pai 1 week munhu ari kungochaya ndikati munhu ari kuchaya 2 weeks ndikati iwe munhu 2 weeks achichaya shamwari saka anogona kunge apfaka munhu ika rega ndinoita se rega ndinobvunza futi waona chakunobvunza futi pai zvikanzi maya tiri kugadzira holi shamwari ndo pandakazotika inini yekuramba ndichingobvunzira iya haishandi rega ndimbobvunzawo timu riri papo saka pane boys rinoita zvekugadzira matayi emotikari vari ngori kunze kwejurahoro rake unoza ndo atakagara nawo waona bozi paive neimwe shasha futi mufesi wangu unoza bozi munodzimara makungoonana ka bozi woti hamusi wega unenge uchingoya uchida kubvunzira kanyaya yako unonaziva kuti musi wekutanga pandakauya uyu mufesi ndakamuona woona futi ndadzoka uyu mufesi uyu ndakaita se tiringoramba tichidzoka waona saka zviruro kuti zvinhu zvedu hazvikuita se asi kufamba ndopaakati mana shamwari ngatimbobvunzewo shamwari ngatimbobvunze shamwari ndopatakaenda paboys repamatayi boys chimbonasotitaurira yakomana aya madhira aya anobuda here pakomana aya kana kuti akomana aka tiringoita se tiringotambisa nguva boys damboita arose rinonzvenga wana zvikanzi tinomboya vamwe vanoita sevanomboya vachibatsirwa wakomana hatizozivi hedu chichiwana but tinombopota tiona vamwe vachibatsirwa but boys tariseka mwana wone taramba tadzoka because ndakaenda February wole iyi yange yatomachika takuda kutobata April because I know ndakatozobva kuzimu muna April ndatoona kuti madhira achaita se achabudi wona sapa kutaura neboys manje ndopatazobvunza mupezi chimboda kutaurira mwana zvanzi hana blast rega ndikutaurira mwana amamuri vanhu vakangwara mwana haikona kutipa dzokerai kugraft
moita sezvenyu motsvaga imwe mari muita se mutenge imwe mota izvi hazvibude izvi avakomana vari kutsvagawo mageto youth unogeta because handidi kumunyepera wana bunza mukombe problem yake ndeyekuti munhu akakomberedzwa nevapana hadizivo kuti vapana vake ihama dzake vakawanda holi I don't want to lie unogeta ofuchi vanhu vanotembana naye waona saka pakadaro handidi kunyepera madhiri kutongovhara waona kutongovhara vanhu waona ndo madhiri anenge aripo saka unoza ini ndakangodzima ndatongoitawo give up ndikati inirega ndidzokere zveshuwa because kana ndakutaurirwa zvekunzi chigeto chiri kuitika panapa ichi waona hapana apa hapana waona hapana chinombobuda hapana ndo masiri andakaita se andakazviita hori but ndakatonyura nhingiri 750 kuna sekuru kuda kumbozama kufona unoziva holi ndiri kuno kuSouth Africa havachatoderechi foni yangu waona havachatode ndakutonetsa waona watomhandu havachanhingirikire saka ini ndatozotoona kutoti the best is kutongomuexpose waona kuti no vanhu ngavasanhingirikire zvavo ngavasave nehope stereki waona yekuti kune zvinonyanyobuda waona hapana waona because unoza isitozodzimara takubvunzawo holi I don't want to lie mudhara yebunza mukombe ndakatomufeyawo ndichida kutonatsokunzwisisa kuti akamira sewa unoza munhu uyo wekuti zveshuwo achiri kumusha I think kumusarabani munhu aibetsera waiketa munhu aibetsera but upendwazi akazosangana nevakomana vetaundi manje vakazomuti mudhara iwo shamwari haasi mudhara mufana age-wise kutaura chokwadi mufana akazonzi iwo hande tinotsvaga mari kuharare waona ndo paakavhiringika waona because anotobhadharawo timu rakamupinza kutaundi iroro waona ndo panyaya manje yes but I think prime yake zvake achiri kuzviitira zvinhu zvake asati asangana nevakomana vakamunza kutaundi I think ainingirika aibetsera then inini yanguwo futi holi I think munhu akakurirwawo nebhozi dzakandibira handidi kunyepera yakandibira holi inoendawo kun'anga wawo saka isuspectwo futi kuti iye bunza mukombeka akaitawo mutete kun'anga dzinoita se dzinofambirwawo nechi dzevakomana of which haana kuda kubuda pachena manje of which dai akataura hake it was gonna be better totsvaga mwana anoita se vanobetsera panoti unongotora nhingiri mari waona ndo nhingiri situation yandakaona paari nhingiri muntaraunda aiwa ndokutenda mkomo wangu and thank you for passing the information because the main reason of this platform ndeyekuti vanhu vazive and then vagene kuti awareness kuti vamwe vanhu ava vanenge vari mbavha vanenge vangoripo pakuita sei pakukubirai chete. I have a situation yeumwe munhu wandakaisa vhidhiyo racho riripo apa achitaura kuti ndakabatidzirwa hari ndanhasi mari yangu haisati yadzoka. Saka kana tichitaura dana magaya matsotsi vamwe vanoti hanzi ko munodii kutaura kuti n'anga idzi matsotsi but tingouya nazvo zvese panapa paplatform tokuratidzai maita sei mozvionera mega. Thank you very much for your time mukoma wangu. Thanks DJ Walisha. I hope vanhu vanobatawo kana pane vamwe futi vakasangana nesituation iyo because taisangana navanhu vakawanda holi ofuchi vanhu ivavo kungoti zvedu tinozonge tichipesana tichienda but vatoriwo nemastories avo vanofanira kutotaurawo kana zvakavaitirawo they should also come out and speak kuti inini zvangu zvakaita se zvakandifambira waona but it seems like takatowanda vanhu vane more complaints than iningiri vakaitirwa vari kutomeka mamillions woli ukaiona hari yacho inoiswa mari shamwari mazariro ainenge yakaita nemariwo mari yacho inoiswa muhari so holi bhozi unonzi kanda muhari umu baba holi hari inenge yakazara nemariwo noti $5 kakana maningi mawaya mabhuru baba waona bhozi ndakatokandawo rangu bhuru kwatikatoti waiketa but otherwise hapana holi hapana ende ivo sekuri kunza mukombe kana vachiti hanzi ifeki nyaya dzandikuta because sometimes tinoreada macomments vanhu vachida kunyepa kuti hanzi ini ndakazoona yekutanga yangu yawakaposta zvakunzi hanzi ndakauraya vanhu 2 ndosaka zvisina kuisa
ini kana huku chaicho handigoni kuuraya holi chavandotaura kanzi ndakauraya vanhu tuku ndosaka zvinhu zvangu zvisinga kuita aiwa sekuru vangotora mari chete vanenge vane vanhu vavo vanokanda mumacomments apana $10 anenge achipiwa $10 kuti endai munodefenda chinhu hatakutoziva ende hatichavhunduke nyaya idzodzo. unoona munhu achikurambira but iye haazive pain yaunenge unayo. Mari urwadza baba 750 is a lot of money. Wabirwa first woti rega nditsvage rubetsero wobva unobirwa futi shamwari just imagine chakurova futi chakunoza kuisa sauti futi pamusoro pechironda. But ivo kana vachiti indema holi vadedze ini ndine chidawo kuzvidefenda futi because ini zvandiri kutaura zvinhu zvandiri kutaura ichokwadi ende kwakunza mukombe inini handina kuona matsotsi ndakamuona iye mbune because pavidhio call pacho ndakamuona ende live and direct ndakamuona because pamba pake ndakaparara more than 3 times waona ndikapadyira sadza waona saka hapana zvekuti ndinotaurwa kunzi ndakasangana nematsotsi kana kuti ndevanhu vari kushandisa mazita efeki vachizvinyebera kuti hanzi iye mbuno ndakamuona. Ndoka statement kavanongohwanda nawo ng'anga dzacho dzese ikako ndokavanoda kupinda nawo kuti kuna bunza mukombe wakawanda enda pafacebook zviko zvazvo. But what I would do is ndezvekuti ndotoziva kuti video iri rinotosvika kwavari kana kuti kune vamwe wavo ndiri kutoti ndichaita kuti ndovabate and then we make it a live stream we are online iwo uri online and then we have a discussion toonesana kuti zvakaita sei zvakamira sei. Kwete undikandira statement rekuti hanzi andikauraya vanhu tu shasha ndinozivira kuti kumba kwedu hakuna kana ngozi ndotaurirwa kunzi ndakauraya vanhu tu sha unoziva zvakandibowa sterek. Ndakataura zvinhu zvisiko. That's fine Oli. Thanks for having me and yeah, okay iribo sharp right. Mazvinzwira mega mazvionera mega zvakaitika. Munhu ari kutsanangurawo nyaya yake iyi ndoyandogara ndichitaura panapa kuti pachitubu kana une nyaya yako yaunayo yaurida kuti ndifambire ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apo. Kana une bhizimusi raunaro rauda kuti ndishambadze ndibate futi pasame number idzodzo toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now.